uine zvigubhu nezvimawristband. Uda kunyepedzera kuchenjera iye zvinezvi kuti unokorekta chiwenga. Wakadii ukorekta magaya iwewe? Hauna kubva kwamagaya here iwe uine ndandi mumaoko? Tisu toda kubvisa ndandi yamagaya. Wakabva kwamakandiwe iwewe kuwainzi iwewe bhadhara 800. Unodya raisi kuLife Haven. Wauya panapo hauda kunyepedzera. Pane zviri wrong muvhangeri. Dai wangu wakachenjera unofunga kuti ungadai izvezvi wakanga uchinzi madzibaba. Ndo zvakaita munhu akachenjera izvozvo. Hauda kuita 7 years usingadyeji, usingapfeke suti yeblack uchiti akasviba. Wabvisiswa suti yeblack namusha. Wauda kunyepedzera kuchenjera wauya panapa. Pane zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka muZiklag munomu. Wakachenjera wakapfekedzwa dust kuti kwamugoti kwaongoro. Uda kunyepedzera kuchenjera iwe. Wanga wajaira kunyeperwa nana Eliphaz. Saka ukanzwa kuti kuna Eliud the son of Barakel ane 6 machapters utanga kunetseka kuti hapana chiri wrong here chandingawane.